Right. Zviri sei matraders. So pavideo ranhasi tichange tichidzidzisana kuti tinotrader sei falling wedge and chii chinenge chimbonyatsoitika panenge pachigadzirwa falling wedge, right? Falling wedge rinogadzirwa price painomuvha ichienda mudenga handiti yobva yazotanga kuretrace ichienda pazasi. Saka usually falling wedge tinoriwana muuptrend handitika uptrend takati tichigadzira mahigh malow mahigh malow mahigh malow mahigh malow tichienda mudenga kupi kusupport kana kuresistant kuresistant zone handitika ndokwati kugadzira structure yedu tichienda handiti patinoricha kuresistance zone market inotanga sei kuretrace ichidzika pairi kudzika ndo paichatanga kutigadzirira falling wedge handitika, right? Takati tinoriona nei nekudraw matrend lines. Matrend line todraw sei market tinotsvaga market panenge ichiita sei ichitacha kakawanda handitika, right? Todraw padenga, todraw pazasi, right? Wedge redu rakafanana neiri ragadzirwa iri handitika, right? Tangodraw kuti muone handitika kuti zviri kufamba sei. Apa bow apa handiti, right? Wedge redu rakadai mukada kunotisa tiri muuptrend handiti takati gadzira double bottom wedu ushu ari apa handitika ndipo tatanga kugadzira mahigh nemalow tichienda mudenga tichishandisa mutemo wedu support and resistance handiti mukuona zvaingoita price yedu mumaareas edu emaresistant zone nemasupport. Price yedu yaita sei yanyatsonorespecta zvakaita sei zvakanaka handi mwaona manje. Touya kufuture, right? Price yedu payakazotanga kugadzira rege tinyatsochikudza chisadze screen mwana wesaita sei achibokole bobo, right? Icho tikuti price yedu payakasvika muresistant munomu makada kunotisa kuno kuti takagadzira head and shoulder nditi tine shoulder head shoulder tavata breaka support zone panapa ndibva inoita resistant market bva yadonha. Pakugadzirwa structure iri handiti pakurohwa vanhu mari vari kusela vanenge vari safe handitika but vari kubhaya ndo vachiita sei vachakuwara mugame nguva dzinodzi, right? Munhu apinda bhayi rake panapa ngatitarisise tione bhayi rake panapa stop loss anoisa kupi anoisa stop loss paarea panapa handiti paarea panapa market inotomboenda yabva yadzoka handitika bva yavhima mastop loss atengawo paarea panapa akatenga paarea apa stop loss akaisa kupi muarea munomu market bva yaita sei ndobva yaenda bva yadzoka handiti atenga paarea apa panapa handiti mastop loss ari kupi ari paarea panapa handitika muarea umu market yedu yaita sei yaenda ndobva yadzoka handitika, right? Akatengawo paarea panapa mastop loss akaisa kuzasi kunoku market yedu yakaenda handiti kana akatorawo profit akaita zvine musoro kana akaramba arimo market yakadzoka handiti ikamupunza akatengawo kunoku handitika kana asina kubuda mastop loss akari kunoku market bva yadzoka bva yaita sei bva yamurova but vanhu vanga vari safe nguva yagadzirika chinhu ichi vanhu vari musale handitika, right? Vanhu vari kusela kunoku mastop loss avo ari kupi ari muarea munomu market haina kudzoka saka vanga vari safe handiti muona vanhu vakasela futi paarea panapa mastop loss avo ari uku market haina kudzoka vari safe vakasela paarea panapa mastop loss avo vari safe vakasela pano mastop loss avo kunoku vari safe vakasela pano mastop loss avo kunoku vari safe until tanoricha resistance zone yedu yakatena kuva support kunoku handitika, right? Regeti tidrage inoyi tiende kufuture exactly
manake haya anomuona takanoya chi kusupport kuno taya kusupport tatagadzira chi 1 2 3 4 tichita sei tichisupport anditika takuita sei ta break manje takuchiendera ma stop loss evanhu vanga vachita sei vanga vachisela vese ari kunoku anditi tatanga tarova panapa tichita tiri kuita makada kunonotisa takagadzira pattern ishi inoishi pattern yakagadzirwa apa kunoona mavideo edu echi ema continuation chart patterns ishi bullish flag anditika right ta continue tichikuenda saka mutemo wechinhu chinochi manje ndio kudeo so kana tichitrade first take profit yedu inofanwa kuva pa top panapa pa area apa ndo area rechi resupport kunoku stop loss yedu tunoisa pazasi pe support kunoku anditika area resistance sorry ndo iri padenga support yedu iri kunoku patapinda entry anditika right kana usina kubata entry kuzasi kunoku market painono breaka trend line anditi takunopinda neinonzi chi breakout strategy anditi breakout strategy inongotaura kuti previous high panapa anditika inogona kuacta se support yedu anditi kana market yakaretrace yakadzoka muno mutotsvaga chi totsvaga entry in this case market hainaudzoka anditi but since iri pa area yedu ino ye resistance tinogona kuexpecta kuti market yedu ichaita sei ichadzoka kunoko anditika tinobva taita sei taimirira kuti idzoke ikasadzokawo ndo kuti tinenge tichiramba tichita sei tichidraw ma chart patterns tichitsvaga chi entry which means market inogona kuretrace yo continue ta sei kuenda anditika saka tichazoita rimwe video rachanyatso explain kuti chi ma entry epakati pe trend anobatika sei anditika atida kuti video rinoite sei rinyanyore anditika right ndo mutemo wedu wechi ndo mutraderi wedu watinoita chi falling wedge anditika right takati kana washaya entry kunoku kusupport kunoku anditi lese kuti wanunuka wokuona entry anditika takati entry redu kusupport tinotsvaga panoiti confirm nema candlestick pattern like up in engulfing ishi ndipo pamba ne entry redu rekutanga stop loss kuzasi market bva yatomboenda ndobva yadzoka nditi paikarwa engulfing panapa second entry redu stop loss futi kuzasi totabata chinhu chedu market painono breaka trend line anditi ndopatofana kutsvaga rimwe entry andiona kana wanga usina kuwana kuzasi kunoku waunotsvaga entry pama chart patterns anoitika kana kuti market paino retrace ichidzoka kana kuti pa trend line kana kuti pa previous support inenge yatena kuva in previous resistant inenge yakutena kuva support anditi ndopata wataona entry redu. I hope this video reta sei rakubatsirai kana mamusati maona rimwe video ratikaita kutsvaga ma entry pa support and resistance anditi nere kutsvaga entry pa rising wedge ngatione ma video iwayo anditika right kunoiwa nyowani vatanga kusangana nesu nhasi kana muchida kudzidza forex tinoisa ma videos each and every Monday, Wednesday and Friday anditika which means tine 3 ma videos atokupai per week. Mukationa ku TikTok munotifollow wawo, mukationa Facebook munotifollow wawo anditika ngatisangane pa next video musazokanganudza like button.